Pamberi pedera mambo mutasi. Amira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese zvando zvechokwadi. Zvechokwadi. Ndikanyeba nchara swane mosha. Ndikanyeba nchara swane mosha. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Sema kutsana. Pamusoro ini ndakamirawo pano Agnes Tabvuma ndiri mwana waSabhuku second from the last. Saka Kenya inamupindere. Aina. Akapinda kwa. Aina mpinda. Ayaenda pakuzana. Even before ile nsanda mambo angari kwa aina kupinda. Judgment yakati chi. Judgment yakati chi. Judgment yakati ndezvangu. Yes, andikwanisi kuchinja that decision if it is not an appeal. Vanhu vacho vari kuramba vari kuita navo. Kunga ndichaurayiwa nawo. Ndiyena Agnes Tabvuma versus Isaac Magurei. Magurei. Saka nyaya yenyu ndeyekuti munda wakazi ndewenyu. Saka chiri kunesa ndeyoti vanhu havasi kuda kubvuma. Havasi kuda kubva vari kutoita kunga vachatondura nyaya yakapera kare. Mudakura ni sei muti mudakura. Vari kutora munda uyu ari takazi munda ndewangu. Ivo vari kukontinya kuramba vari kurima. Vachienda zvikaza uri mukadzi hapana zvaunodiita. Uri mukadzi. Iyo nyaya yakapera kare. Saka chiudiwa kuenforce judgment. Saka patata tuya titsanangurirane tizwe kwamambo vanhu vari kuramba vari kukontinya. Ndiri pano mambo. Iyi nyaya yakapinda kaudare kwamambo. Pamusoro imambo. Nyaya iyi yakapinda. Yapinda zikanzi tapa judgment in favor of Agnes Tabvuma. Ndichida kuti ndipindure kuti mambo inini munda hausitori wangu, munda uri ngewemunina wangu uyu nemukadzi wamukoma. Munda ngewababa namai. Kana munda usitori wenyu hamfanunga mutu. Handisi kuramba. Complain inofana ngari muri dwe munda. Not imini. Hamukwanisi kumira vanhu varipo pano apa vanokwanisa kuzvitaurira. Handizvo? Muchimira on their behalf. No. You can't do that. Ndo saka ndati saka how come makanzi Isaac Magurei? Is why Sarah Pawana hazvikupi ownership. Kuti Sarah Pawana hazvikupi ownership yechiro chemufi. Kuzi Sarah Pawana mundoti tarisa wana kuti zvawanetsa wabatsire. Handisi kuramba baba mambo. Vana vacho ndiwo vari kurima munda wacho. Munda wakasirwa mukadzi wamukoma nemunina wangu. But izwa muri kusaidza ndutaura Magurei. Zvandutaura zviri very simple. Handizvo? Ndutaura kuti zvamuri kuita i-contempt of court. Ari kuramba ari kurima i-contempt of court because there is a decision which is standing. No one has appealed against this decision. Takapira mama. Makapira kupi? Takaenda kwa DA kanoti takatongwa kwa mambo. Tichikapika patapa statement yedu. Okay, yobva wanyora kwa DA. Kana makapira kafuratidwa nemapepa pa. Mapepa ya appeal judgment. Tinogona kuyawana kwa DA because zvinhu zvakanya. DA is not a court. Court in a magistrate in a judge. Neni naishe chete ndo makoti wao. Primary court, community court, magistrate court, high court. Andizvo ndo kune machi. Andizvo DA mukamwendesera nyaya yenyu anditi anorifeya nyaya iyoyo futi kupi kwandiri because nyaya iyoyo iri mucommunal area. Ari in charge necommunal area ndini. Asi kana muri communal area community court ino yapa decision yamusina kufarira munoappeal against the same decision iyoyo kupi
kwa court. Yes. Maapila yenyu inopinda futi yovhenekwa futi panyowani. Saka kana isati yadzoka futi mudare, appeal yenyu ndeye muromo badza asi haisati effective. Saka meaning kuti the decision given still stands. Yes. Wangu uri pakuti munda uyu hausi wakapiwa baba namai uri wemuchato. Ndiri kubvunza. Yes. This court again. Only the emergence of new evidence. Kuti mawana umwe uchapupu unyowani. Anditi unokwanisa kuti mukadzoka futi mudare rino iri decision iyi inokwanisa kuti inokwanisa kuchinjwa nenyaya yekuti mauya neumwe uchapupu unyowani unogutsa dare rino iri. Asi izvozvo hamusati maita. The fact yekuti hamusati mazviita izvozvo zvinoreva kuti zvakataurwa apa ndizvo zvamunofanira kuteedzera. Musakazviteedzera, you are acting in contempt of court. Mashora dare. Ndinogona here kuenda netsamba yemuchato yakapisa baba wangu namai munda iwoyu nekuti munda uyu hauna kupihwa muzita rangu. Ndosaka ndati tsamba yenyu yemuchato yakashandiswa nababa wenyu namai wenyu kuti mupiwe munda. New evidence yekurakidza kuti munda ndewani? Ndewenyu. Appeal against the decision, then produce that evidence. Dare rodi rotarisa futi roona kuti zvoichwa tsamba yenyuyo nekuma records uko zviri kutaura kuti zvoichwa minda, because minda yese yaipiwa vanhu kwaunana chitombo kupi kwese uko kuondevari uko yaipiwa nenyaya yemichato. Anditi yairekodwa. Saka kunoendwa kumarecords ka unorakidza kamarecords kuti munda unoexista ere kana kuti hauko. Une zita rani? Ndopatuta ndopane nyaya ipapo. Rekodzi yekupiwa kwakaita baba wangu namai munda ndiye inenge evidence yacho. Handizve muchato wacho uripo nditori nawo. Kazinzo mambo wangu. Yes. As much producer nyuchi evidence, not the same evidence. Kana ingoli evidence yo decision will stand. As kana mani new evidence inoita kuti decision ichinjwe then yochinjwa. As of now pamunda ipapo hamubvumirwi ba kuti munge muripo kusvikira court yazotaura futi zvimwe. Yes, endai. Right, next case. Munda ndewani? Pana ita Mumbiru. Ale hati futi yakatora munda wakuti. Then ine make yata kupa. Then Mumbiru. Ita. Awa ngaito Mumbiru wacho auyo. Usibiza Mumbiru hapa. Imi enda yenyu ananza. Then anatafiri. Ita Mumbiru. Yes, naona Mumbiru. Mumbiru wacho ndo. Andinotora munda akawaka mumunda mangu. Munda mangu. Mari? Andinomangara. Ndakataurira sabhuku kuti ndakataurira teto wako arege kuwaka mumunda mangu. So pamusoro mangu ndinonzi itai Mumbiru. Ndini ndakapwanya. Awakira mumunda mangu. It still needs to be confirmed kuti ndepakwere. Saka you are not supposed to take action before usati wane authority kuti mchinhu chako. Ende kana chinhu chako ya before the court ikati kutauri
kana chakuenda before the court wakufollowa procedure yecourt andizvo munhu wanga usafanira kupwanya imba iyi waifanira kuita sei kuita seek eviction order munhu wobviswa zviri pamutemo ndo zvandiri kutaura kuti wakatora mutemo ubva woisa mumaoko ako Agnes vanotaura kuti inda tatora nditi akati Agnes anditorera imba vana vangu vari kubasa kuHarare ini achakwanisi kuti ndiende kumunda kunorima Agnes anditorera munda kuti achakwanisi kufamba kuenda kuhondo saka hasha mire ndikuda kutaura papa hasha nekundibata pazakaita inini mire sorry inini ndakuti ndo ndakaita hasha ndo vandaita hasha sorry aiwa ndandikuedza kutsanangura sorry alright isu baba hatina hasha ndosaka mukona tikutoseka tichitoenda zuva richitodoka tichitoseka because isu basa redu rinoda kubatsirai kuti muite the correct thing musashandise hasha ba munozwa itai kana mushandisa hasha unokwanisa kushandisa hasha handiti pachinhu chako chaizvo asi wobva wabatwa nemhosva saka ndiri kutaura ini mutemo wandiri kutaura kuti izvi zvawakatoita iasoni is criminal unosungwa iwe chaifanira kuita kutedzera mutemo handiti waenda kwasabhuku sabhuku onai munhu wawaka pamunda pangu handiti sabhuku oti ndaendiremera yokwira kupi kumusoro handiti yosvika kunoko handiti isu toendesa vanhu paground vanhu unondichemera kuti zveshuwa ndepako here kana ndepambuya kana pari pambuya kana pari pako mbuya wotaurirwa zi mbuya pwanyai ibvai kustendi kusiri kwani kwenyu handizvo hazvina hondo izvo hazvina zvibhakera hazvina kana chii because zvamunoita mai mukashandisa maemotions munochayana mobayana mokuwadzana haiva mukona nyaritwa mbuya anyararai tati ibibi mbuya mutori apa muruzi ndimi nemhosva yekuzi makanowaka mumunda memunhu saka zvitori kwamuri imi mbuya ndo zvinotaura trade law it is the duty handiti renyu imimi semunhu ashaishirwa to prove beyond reasonable doubt kuti chironge chenyu ichi there's no one anozoda kuprovera kuti lendi ndeyenyu ndimi munofanira kuprova kuti ngeyenyu lendi aiwa izwai taurai mbuya muramba muzomudza maoko tinokupai nguva tati inini maona apa Changamire lendi bhudhi wedu akashaya ari sabhuku abva ati uyai kuno akarwara nekenza abva ashaya ari kuUK ndokuchiti hanzvadzi mari yangu yabuda fenzai pese munopaziva ndine mbodzi pano izwai statement yematotaura yakashata yekuti hanzvadzi yangu yarwara ngekenza yakabva yati fenzai pese mungopaziva ndine vana 15 kuti fenzai pese mungopaziva andizvo it means zvamakaita ngezvenyu minoti zvehanzvadzi yenyu you took advantage yekuti hanzvadzi yenyu yanga ari sabhuku saka mukatora lende yevanhu hapana anopikisa zvino ndati mbuya prove kuti pamba makavaka imba iyi ndepenyu because already kutotaura kwamaita mutotaura kuti makanowaka hapasitori penyu ba because kana mutaura kuti hanzvadzi yangu yakati zvekubvira kare hakuna akabvira kare ndimi mbuya because ndimi akawaka musi menyu provai kuti pamakawaka ngepenyu toziva sei kuti ngepenyu mbuya izvi hazvisuda umwe munhu muzvare kana kuti chiba zviri kuda kuti uyu mumuchallenge uyu kuti handipako nekuti ambuya zvamuri kutaura hapana zvazviri kusenza because hapana zvamuri kunitaura dai muri kunitaura kuti sabhuku uripo unopaziya mugano sabhuku chimira apa is witness
uri mwana wechi akapinda rini usabhuku 2012 imba yakawakwa rini 2020 pamusoro ichangamiro ni land anaso zora iri pamugano right zatopera awo ziso rangu kuereko ndi sabhuku naishe kana sabhuku atoti handiziwi saka chibva matogara kusaiti wamwe wamuta kuti waripo wakuru haiwa wakuru amwinawa handikana ifamily 1 makangotawa nemufika kuti endai maofense pamuruda saka ndicharilaina zoba saka ndaakutuma vanhu vangu wadzike ikoko waise kuona kuti zvakamira sei vanhu vangu ndiwo vachanitaurira chokwadi wachadaidza vanhu vavanofana kudaidza right wakomana yei inspection yes yakuda other witnesses independent witnesses because sabhuku kutogara kwaita to me he is conflicted ane side saka handichatombodiudzwa kuti ndakutora kana manext door kana machiwa totenderedza washaruka to watitaurire chokwadi chakanaka yes munoti mbuya vanhu ava nesu tisu uyo muzukuru takandoakirana pamwepo nevanhu ava zviri kuitika ngezvekuti manje kubata kwato munda wababa munini wangu waitaiwe handitika ndiwo batanza nemunda waidu isusu ngekuti akazi indofenza ipese saka vakufenza pese nepedu munda iwoyoyo changamiro ini ndakaberekwa 1954 baba vangu ari ndorima ipapo ndini mwana wacho ini ndasara nehanda dzamubhirita hapana petakambochinja muganda hawana pakambobvira vakamboyako mutima mumunda wangu ndiri kushamba kuti zviri kufamba sei ndibatsirei ndinodzoka kumataura asi ndiri kukumbira kubatsira akutuma wangu inini wanouya kuona nekunyasa kuongorora imi mbuya makarorwa rini mumushaku mbuya makarorwa rini mumushaku aiwa ndiri mukunda makarorwa here ndakarorwa 88 ndakarorwa bva ndabva kumakasha ndakadzoka kudhara saka ndokwamakonzera confusion pabva kumurume wenyu aiwa right hand yedu tomira inspection one inspection